I always hear people say that life is like a test. You always hope for the best and prepare for the worst. And they always said that whatever it is that does not kill you will definitely make you strong. Above all, it is true when they say patience is a virtue. I have witnessed it all in only a short space of time. Well, I managed to win Ivy's heart at last. I loved the girl since eternity, but I couldn't just take her away from Jonah. Well, that's me, Tichaona Mudzuri, and the love of my life, Ivy. And cousins, I do love the girl like nobody's business. Kuzvionaka baby. Ah, this is a beautiful place. Handiri kuona kana matombo nemiti kunyangwe shiri chinenge chichivaraidza ndikuzvona. Ndimbofungira kuti ticha unotondida zvekuuya neni out. Ndokuda. Ndofungira kuti hameno. Ndokuda baby. Sure. Ndokunonzi kumafura mhepo kuno handiti. Hey, zvisadaro kandichobvira kutonhora iyi. Ikutonhora. Kunenge panani. Kuona kunoku. Ah, ndaikushuvira kuuya newe but wanga usingazvizivi. Saka waimbouya naye. Handina ndikambouya naye. Ndokuda nzo. Saka ndinokuda. Kuona baby. Ndoda kukuimbira ka love song. Ndiyo sha, unofanira kundipa banana rinaka. Okay. Uchitsenga ndichikuimbira ndi. Yeah, Ivy, rudo rwako strong, we never do wrong. Rudo rwako so good, cause you look good. Rudo rwako rwoita ndigobuda should. Ndosaka ndisingade kuita chirude. Kuti chenewe zvotori muimbi nheko unotozive kuimba. Sha, I'm a musician. But uri kuona kuti chii? Inyaya yekuti nguva nemukana chete ka. Ndozvinenge zvisati zvaita se zvasvika but otherwise I'm a musician. Kana nini ticha ndinoimba sha, udiwo kuti nditimbe tese here ndoita backing vocalist wako then tongoita kachi kabhendi kedu tiri tuwaize. Come on. Uri kuona Ivy? Iwe wakanaka ka. Ende izvo hapana anozvipikisa. But ah, uri kuona pavoice manje apa, pavoice hausi unenge wazvinyanyira izvi. Ah, izvozvo zvisiri ana Mara Brown, handiti? Ona ka baby, ndine poem yako. Ndezvatiche so, chiita poem yako tinzi. Okay, teerera handiti. Pandakakuona musi wekutanga, ndakadhomoka kunge ndakupenga. Wanga uri reza, wanga uri banga. Runako kunge wadonha mudenga. Baby wakanaka zviri extraordinary. Wakarova naturally pasina jewelry. Ndikati baby wakanakira final. Uri form 1 uchibva kuprimary. Baby wakanaka zviri mysterious. Munakiro wako uyu uri serious. Hey, wow, ine ticha unogona sha, I like it. Ivy, saka riri sei business? Zviri kufaya? Eh, sha ndototenda iwewe nemari yawakandipa sha, handina ndanyudzwa here nezimbavha irori iri. No, Ivy, chiregedza kutaura izvozvo handiti. Zvakatopfuura zvezvo. Ukona takatoitawo like nekuti chi mari dzaana mudhara dzemakore dzanga sati dzakasati dzasendwa dzedzi ndo dzakatobudawo mhai manje apa saka ndakabva ndaitawo lucky neizvozvo. Sha ndisingandizotenda Mwari ini saka ndisingamire kumurumbidza. Unoona sometimes pandinenge ndiri desperate pepa ndapererwa business rangu ndopa rinobva rabooster ipapo. Ya unyebe baby. Ko vari sei mainini? Ari sei nani? Nani ari bho zvake sha. Apa imi happy kuti Dhezi akazosiyana nekapengo kake kaAbel kai kai. Saka ndakamupa mari akutohodha zvinhu akutozvitengesera. You know what baby? Munotongofanira kuzvigamuchira kuti Abel yeye ndiye baba vanhana handiti? Nekuti nekufamba kwenguva ka he needs his father. Ai, he needs his father kuita seko neticha iwewe newe unongoona two. Unombonyatsoziva here kuti kaAbel iko kai kai hakana mukanwa one, two. Kubva mainini pawakaita nhumbu Dhezi paakaita nhumbu akana kumbobvira kakauya nekobiri kumba akana one day zvako. Ipapo ndinopindirana newe baby. But wona ka vana vanokura ende vanokura fast. Kunzwisisa. Anogona kutozoti akura kudaro ka obva atiza futi achienda kuna baba wake. Newewo wakuitawo seiko iwe waitwa sei wakutoenda kusaidi raAbel iyeye uri kukasaidi rachii nandukaone. Maya baby handisi kusaidi rake but ah, uri kuona baby kuno kwanditava kuzofura nemhepo saka ngatimbosiyanei nezvevamwe tombera zvedu tiri two handiti Okay, saka wati tikabva panapa tiri kuenda kupa Wona ka tikabva panapa ka tirakuenda pakadombo ako wakaona Eh, ndakaona manje eh, zvekupedzera kukura matombo ndakazvipedzera kudhara sha ndikadonha unonondigama okay okay of course ndokugama. Take care. Mativi mana ndaishaiwa angandipe rudo rwangu ndega rusingapiwe mumwe. Ndave naye ini, ndamuona achiuya, chiriporipocho ndamukumbirawo nguva, wanikwe zvatatovidzo zuva ndinaye tichikurukura aye e, e, e. Hayo mudare, hausi kuriziva here dhera ndiri kutaura iroro? Idhera chona inini ka ndakaendeswa uko kunochereswa magobo nana mupana masendeki va iwo bwasara uri mukati. Hausi kuriziva here iro? Ah, brother Rhythm, kutaura chokwadi, mujeri amukutaurira handisi kuriziva ini. Ah, iyo mudare, brother Rhythm, brother Rhythm, kuita sei? Tinonzi Rhythm, kwete zvako zvakundiitire. Alright, Rhythm, unoziva kuti zuva rakutaura iri kairi handisi kurirangarira. Chiko chakambonyatsoitika? Ya, chimira unzwe manje mudare. Pana umwe pana tuso wakanditsarira mogo yangu. Ha, vapane vava vakaita laki ndati nepozo ndaida kuvaita, ndakazokurumbidza kubuda kapai. But nyaya yefodya ndo yamungabva mapopote kudaro nebrother Rhythm. Munoziva here kuti mubhaibheri umu mamusina fodya? Fodya inobvira yakataurwa imomo, so hamufaniri kuita hasha nazvo. Munoziva here kuti pakurarama pane zvimwe zvinhu zvatinotendera kuti zvitipedzere nguva, asi zvinhu izvozvo zvisina maturo? Ha, iwe mudare, iwe ndikutonongeza ndomo rakuuraya brain chete iwe. Ko bhaibheri rinei futi iwe? Chimbotimirire iwe. Ko pane chakaipa here kuti titaure nezvebhaibheri? Hati munoziva kuti bhaibheri irori ndiwo mudzi weupenyu hwedu? Ha, iwe mudare, iweka ndiwe munhu anotoblema manje panyaya dzese dzakaitika. Wandigarisa mukati iwe 2 years dzese idzi ndirimo mukati nekuda kwako iwe. Ha, mira uone zvako pula kuti ini handina nyaya indorara useri kwedhoo. Mira uone zvandokuita. Rhythm, zvakutaura izvi handikublema ini. Ndobvuma ndakakanganisa, ndini ndakakonzeresa kuti uende kujeri, mhosva yangu, ndobvuma. Asi unoziva here kuti isusu takasikwa tisina kukwana? Bhaibheri, shoko raMwari, rinotaura kuti tese tinoraudzira pakuita kwatinoita zvinhu, asi chinhu chinokosha manje ndechekuti tipfugame tokumbira Mwari kuti atiregerere zvivi zvedu. Handiri kuzviona manje. Ha, unoziva chii mudare iwe? In fact ka chitobaya padheni pako, gara wabaya padheni pako iwe. Inenge nditomboenda zvangu kana totombonochema zvangu sauro. Brother Rhythm. What? Ndokumbira mudzoke ka 2 minutes. Ah, alright, ndachikumbirawo ka kuti kana maenda kumba uku, sezvo tisiri kuenda kubasa tese, mupote muchiuya kumba kwangu kutopota tichiita mabible lesson. Handi makanzwa zvakataura nachaplain paipai? Vakataura kuti tinofanira kugara tiri pamurayiro waMwari, nekuti takasadaro chete we will get lost along the way. Ha, iwe mudare iwe ka indonogeza marondo akarungwa netsikidza, kwete zvese zvauri kutaura zvebhaibheri. Indonogeza, wapedza kugeza manje unozowiringa bhaibheri, kwete zvako izvo. Abe, uda buda kuenda kupi? Kasimudza panapa tona. Ha, iyo sadotenge mubereki wangu panapa, ukuzvinzwa? Tese tiri vana panapa pana nokurwa mudabo wakaita churu pasa. Newe Abe, endochiza tese tiri vana. Patisatizo zvinokupa mvumo yekungobuda usina cheto. Watadzana kubviswa magumbezi ramana. Iwe kana une smart sterek, wadi umabvisa magumbezi acho e? Abe oka, wakudzirwa handitika. Wakangana kuti mama vangu ine wakauya kumba kwenyuko vakakutora wakufa nenzara handiti? Izvozvo wakudya uchiguta wakangana chedzero nehope handitika? Hamusikane wakadzunga here wewe? Momusi yako anditoita seyangu, watasa zviri pachitupa changu, musi yako nezviri pachitupa changu semufanano, ukuzvinzwa? Kana utiona inini ka ndiri sekuru wako, mudhara wako iwe, mukwasha wangu. Wanza mudhara wako pawanofona wanzwa achiti maswera senyama svizvo. Ede. Inga zvakatokomera newe, he? Nyamasvisva, nyamasvisva kuita sei kwacho? Saka uri kufunga kuti inini ropa ndingatokumboresa ndichiti nyamasvisva ukwane mwana, uri kuzvinzwa? Kana dziri mbanje dzauri kupita kawanza bepa uri kuzwa? Kasimidza kupinda mbobvise mablankets ako. Handidi uko ko sadza rakasara zvoruri ndatorwa zvangu newo ngasi. Ndozvarunongofunga chete, uda kalife kepamusorosoro handitika? But kushanda haudi. Wakamuka kuseni kuona pane sadza kana chimwe woda kuzora masijarini hopo maida kuvafonera mama kana mukoma meka wambotumira kutumira mana uchipakaura pana pane nzara. Auya anopenga cheto. Inzwa vamwe nemukwasha kunzwa nazvo zvaenda kuita nasika ndakufurira titesi kana tsano ndoudza kuti ndakutora mhuri yangu iye panapa kunzi ndakutosatiswa nenzara neropa iyo. Ede nyenyenyenye kuita sei kwacho? Uda kutora ani auye kubvuzwa chachikafu chani? Ukwane, uri kuzvinzwa? Enda kwakonga uchienda, ndaichara hangu ndegeni. Ebo ndagara ndakutoenda ko muzukuru, bika kasadza kakati o, ndikudzoka manje manje ndichidya ko kakwanisa kana tepe kamhiripi kachoro kaiko ngomwaya mwaya kuti sadza rababa ridyike, waiziva? Ewo enyamasvisva mufareka. Ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba. Ah, Escan bestie, uri sei? Ah, Escan queen, kuri sei? Ndiri zvangu ini. Ende bestie unopowa sikana, hautombofambirawo kana vamwe. Every time ndine ndichingouya panapa asina kuti ndini ndega ndemakumbo. Ei asikana queen muzive zvamunenge mafambira. Inini unonyatsozviziva kuti ndine mwana mudiki mumba umu ende anonetsa. Ende futi ka on the other hand ndine kabusiness kangu ndiye ndichida kudelivera maorders angu saka zvekufamba famba asikana ka zvinotondinetsa. Ei asikana unovhaira unovhaira chete. Ah, ko Daisy ndakakudzera asikana. Kundoudza chii nhai queen? Ii zvakaoma mufunge. Ko megamuka wanga wakushanda kushop yemaChina kakuya kuya. Ko hanzi zvavakaita. Hanzi vakaita nhumbu memwana hede. Queen asikana ka. Ah. Aiwa kasikana. Ko nana sindapedzera. Mira kaunzwi kapai. Ko megamuka vaye vakati nhumbu yakura kapai. Kwakurwadziwa kabhobho. Ndokuenda kulabor. Hanzi vaenda kulabor memwana kwakuzvara kamwana kane tuziso tudukuduku netubvudzi tunoita kuyerera memwana. Kamwana pakari kamuchaina. Hede. Ei asikana queen regei ndigare ndakuudzai. Inini zvekuti muuye panapa handina problem nazvo. But zvekuti ndizofamba ndichibvunzwa mumakuhwa muraini munomuka. Ii inini asikana handizvikwanisi. Haiwawo unobhohwa apa ibva apa nhai. Ana Daisy munenge muchida kungonyebedzera kungongwara pasina apa ha? Ko baby ari kupi zvangu ini ndinotamba naye? Arimo mumba umu akarara pinda umuone. Ndozvaunongobhohwera rega tinotamba hangu na baby. Kwete zvako ndingazvigoni ndakazvipedzere ini. Hongu muromo hauzarirwi nerwizi ndirambe asi kuzotsvaga zvisi zvako se haufunge pandakadanana naRosi nechiverevere wainomutsa itsotsi pedze zvouya wondisekerera zinoerema unofunga handioni ndiwe une mbiri yekutesta utachiwana nemaziso. Nokuti Mwari akada nyika kwazvo, zvekuti akaipa kuMwanakomana wake akaberekwa ari mumwe oga, kuti ani naani anovimba maari arege kuparadzwa, asi ave neupenyu husingaperi. Nekuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. Sister Queen, musatize kani. Kochiko nako mani. Ndaigara ndiri kupishana nemibvunzo kuzvidya moyo ini ndisina nemhinduro ndingamuwane ane rudo pasi pano ndaiti zvimwe anondida awanikwe mativi mana ndaishaiwa angandipe rudo rwangu ndega rusingapiwe mumwe ndave naye ini ndamuona achiuya chiriporipocho ndamukumbirawo nguva wanikwe zvatatovidza zuva ndinaye tichikurukura aye eh, eh, eh. Regai nditaure.